isheti noya pamberi penyu. Ne moyo yakafinipisa baba. Chokwadi chave kure isheti batire ikutokera kwa muri vanotaura nezverudo asi moyo yava kure tititi seirudo rwechokwadi mazita vachiti vasvene asi nzira dzakasiyana tidaidzirei mukufamba kwakarurama ishendira tidzenzira tisimuke sevana venyu. Tidzoserwei munzira yenyu tititisei kufamba muchokwadi chokwadi chenyu chinotungamirira. moyo wakachena ndizvo zvamunoda Rukudzo neruremekedzo pamberi penyu baba. Hatiri kunyepa hatiri kuzvifukidza tichamira pachokwadi imi muri chiedza. Vanotsvaka zvavo chete vachikanganwa vamwe tidzidzisei kufunga vamwewo mitemo ichitorwa sekunge hapana anoona asi imi munoona zvose baba. munotarisa zviri mumwoyo munoda chokwadi chete kwete mazwi chete asi upenyu hunopupura. Simbisai moyo yedu kuti tisatengeswe nenyika izere nezvishuwo zvenyama tirambe